vanhu veZANU-PF munondishamisa. Tiri kunzwa muri kuti hanzi vanhu vari kuti hanzi ED tonga kusvika 2030. Vanhu vamuri kutaura ndevapi? Because mimi munoenda kuchimeeting chenyu mungosvika ED otanga kupa chispeech chake, apedza kupa chispeech chake motobuda moenda moti vanhu vati ngaatonge kusvika 2030. Vanhu vamuri kutaura vari kutaura izvozvo ndevapi? Toda kumbonyatsoona kuti muchitiratidzo kuti aiwa ava vanhu vetiri kutaura kuti vari kuti ED tonga kusvika 2030 ndeava. Toda kumbovaona. Bozi kwese kwemuri kuenda muri kusvika munounganidza vanhu, ende kumwe kwacho kwemunounganidza vanhu munotovafosa. Vamwe vacho munotosvika ari mavhenda vachitoita mabhizinesi avo, motovafosa kutovavharisa mabhizinesi kuti vaende kunoungana pamusangano wenyu kuti paite kunge pane vanhu vakawanda. Mopa zvimaspeech zvenyu, mapedza kupa zvimaspeech zvenyu mobuda moenda. Tozoona makutonyora kusvika paZBC chaipo nenews dzepaZBC dzototanga kutonyorwa nzi zvanzi ED ngaatonge kusvika 2030. Munoiye kunyora news dzekuti Geza ari kuti ED ane mbavha dzakamukomberedza, modi kumbodzinyora. Musingazooni here zvinhu zvese zvinenge zvichinyorwa izvozvo kuti vanhu vari kuti ED ngaachibuda tichamude takudawo umwe president. Hamuzvioni. Munoona vari kuti ED ngasvike 2030. Ende vanhu ivavo mune muchitovaona pasocial media vari kutoti ED hatichamude. But hamunyori news idzodzo. Hamunyore, munotonyora kutoti vanhu vari kutonyora kuti ED hatichamude pasocial media vari kuita stubborn. Asi mimi munongonofosa vanhu kuvaendesa kumarali yenyu, kumusangano kwenyu kumunoungana. Mapedza mapa maspeech enyu vanhu ivavo havana kana chavanotaura pamusangano wenyu. Ndozvetinotoziva kuti pamusangano wenyu mimi ndimune simba rekuadresa musangano. Vanhu hamutore pfungwa dzevanhu mumbonzwawo vanhu kuti vari kuti chi. Mapedza motosvika kuno mototi vanhu vari kuti ED ngaatonge kusvika 2030. Vanhu vamuri kunyatsotaura nezvavo vacho ndevapi? Tatombovaonawo vanhu ivavo. Motiratidzawo pavari kutaura izvozvo. Kana kuti inini chimbondisewo painterview. Ndombouya kumondisa painterview toona kuti munodzibudise news. Kuti hatisati tambonzwawo kana news 1 dzinotaura kuti vanhu vari aiwa president vakura ngavachisiya. Izvozvo hamudzioni. Hamutodzioni news idzodzo. Hatisati tamboonawo kana 1. Kana mumboitawo mistake yekubudisa 1. Hamuna. Muri kuona vese vari kungoti president ngaatonge. President wenyu hachadiwo. Ende chasisadiro nyewe kuti ari greedy mundaro. Ndochokwadi. Ndara ED ari greedy. Ari greedy nekutonga. Ari greedy. Boza haukamu kuti munhu anorambira munhu akamuisa panyanga. Vamwe vake otanga kutotora vana vake otanga kuvaisa. Same problem yakaita kune mumwe wake, same area yakaita kune mumwe wake ndo yaada kudzingona. Ndakatozoona kuti vanhu veZANU-PF vanikanguka kusafunga kavanako. Bozi iye aifana kukore, iwe ED waifana kukorekta mistake yakaitwa nemumwe kuti azodzingwa. Iwe wakutosvika wakutozvita chamakuvangu, wakutorambirapo kuti unge pamba pako. Iwe Zimbabwe unozoti ndiye munhu wese ri. Haisi nyika yako, haisi nyika yako. Ndiye munhu wese Zimbabwe, haisi munhu wani. Uda kudzokororwa same zvawakaitwa mumwe wako ndozvoda kudzokororwa. Ende tinoti kunzwa uchitotaura kuti vanokukura ungati iwe uri president uchitaura zvokukura. Kana wakudzoserwa musocial media woti vari kuita inonzi cyberbullying. Mudhara, iwe mudhara wakure iwe chimbokurawo iwe. Zvinhu zvese zvonongochitaura ona vamwe wako veve. Inye ungoti mune zvimutemo zvemunopanana mupati saka havakwanise kukudza. But vamwe wako havasi kunakirwa newe mudhara iwe. Havasi kana kutombonakirwa newe, hapana kana kunakirwa newe vamwe wako veve. Ukatoona vakatonyarara pepe hapana. Kana iwe hautombovatachi. Because mune mutemo dzemune makapanana. But zvekutoti havasi kunakirwa newe vanenge vasingatonakirwawo newe. Hapana kana achakuda pepe.